Nyika yese yeZimbabwe iri kupembera pamusoro pechiitiko kana nemashoko abudikira achibva kune neighboring country South Africa noda kwokuti aiwa vabva vaisa vatora the initiative aiwa yekuda kunoisa the agenda izvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe aiwa pa the forthcoming SADC summit munyika yeZimbabwe. Saka mina mashoko amuda nyora noti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda munamuni kwa mchinzi. Last week the DA urged the Southern African Development Community SADC to relocate the summit from Harare following the Zimbabwean government's intensified crackdown on democracy activists. However, addressing reporters over the weekend, acting ANC spokesperson Zuko Godimbi said South Africa does not run away from conflict areas and would instead address the alleged political violence in Zimbabwe as part of the SADC summit discussions. Satkonot ANC panapa yati aiwa hatitizi aiwa areas of conflict tinosvika tonosolva the dispute inenge ichiitika. Tona ANC inobva yatora the initiative yoti aiwa pamadiscussions atichava nawo munyika yeZimbabwe tichanoisa the agenda ichange ichidiscussa nawo yema-human rights violations ari kuitika munyika yeZimbabwe, keep sure ma-abductions ari kuitika munyika yeZimbabwe nemamwe maconcerns ane vanhu zvakaita sema-fraud elections emugore rapfuura. Saka toona kuti aiwa this is initiative yakanaka yane chibva panyika yeSouth Africa. Tudze mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko awa. Ina comment section medu musakanga no subscribe kulike pamwe chete on the bell icon.